Hi guys. Hello guys. Hi guys. Ish. Apa nyaya andise una ndikutopinda izvozvi guys. Ndikutosvika izvozvi. Kubva pandaenda paipai kutosvika. Saka paipai network yazotiza plus ichi network ichitiza panamboda ndishingirire function yacho yanga kutotanga. Anmona. So I ended up not coming per life. Andi muri kunzwa ende makoments asi kubuda. Chatuna neme phone. Saka ma comments ended up nigigiri network ended up ya teaser and then nini wachi nandiri papa yanga yakutanga function then ndasitadza kuti ndinyatsobuda. Share live guys. I'm not sure kuti apa ndikuenda basa makusenda tonyatsaona kuti ndikasaita ka live izvozvika mangwana nokuti ndikushanda full day 8 to 8 anmona Monday futi 8 to 8 the only day ndiripo i Tuesday anmona the only day ndiripo i Tuesday. Saka let me just give you a brief Kenya anditika toona kuti ini zvekundinetsa kuti imwe foni iyi kwose ndisingazooni life yacho nayo chinenge chiitika ndezvinhu zvasuka okay hanimona saka meno ndo nyaya iripo guys. Saka ndandiri kuda kuti chekutanga guys iyi life ndichaisiya iripo apa. Nyaya dzakafanana neidzi hadzisi nyaya dzecontent guys. This is not for content guys. Munoona nyaya dzinoinvolva ndofunga ndatanga ndaisa post makuseni guys ndikati nyaya yandinayo uku iri very sensitive ndikutombotsvaga wisdom yekuti ndinoihandla sei because haisi nyaya yekuti tongoya pana patotaura zvopera. We are dealing with kids guys. We are dealing with the kids, our kids that we saw on social media, that we saw growing on social media. Remember, tukutaura ndofunga hasi 23 years. Ndofunga 20, hasi 24 ne 22. Somewhere there kana tsekanganisi. Anmona. 22, 20 ameno somewhere papa. Ndo mazira tukutaura guys. Zvokuti unototanga kunyatsofunga kuti ndo ihandla sei nyaya yakadai because iri fragile nyaya iyi guys. It's very fragile and inenge iri nyaya yekuti inoda kuti kana maitaura chibva maita action mugadzirisa. Haungotauri nyaya iyi woya wotaura nyaya yemunhu kuti anzi azonyenga azodai mobva maenda musiya zvakadaro. Yakuda kuti pachionekwa kuti vobatsirwa sei vanava. Andi munoona yoonekwa kuti vanobatsirwa 19 and 20 andi muri kuona 19 ne 20 years. Yoonekwa kuti vanobatsirwa sei vana ava because chokwadi chinonzi marriage havasati vakuchiziva ndo chokwadi chiripo. Wantase mone age dzavo vakakurumidza kuita commitment vasati vatamba ujaya neumadhara. Andi munoona saka kazhinji kacho panyaya dzakadai so guys mukadzi anenge ari kudisadvantage. Andi munoona because mukadzi ukavhera watongozvara wakuto murume asi muzoti paunozvara papa nyama dzinochinja mabhodhi anochinja mukomana anoramba akadaro. What surprises me the most is ndataura nemusikana ndanchimuudza kuti but dei akakunyenga uri mumukukuma dheza yaya paigara waimuda here? Were you going to accept him? Why now? Knowing asingazivi mukadzi wake nyati ndiani. Why now? Why now? Asi kuoneka makomenti ndikutoverenga nemwe phone makomenti ndikutoverenga nemwe phone ndarwadzi guys tara chokwadi ndashungurudzika because ndikafunga kwavakabva vanava handiti maona hapana kana gore hasati rakwana vachatiswa gore hasa 2 years asati dzakwana vapinda pasocial media asati vabata mari zvokuenda kure boom kwabuda nyaya dzakadai idzi. Nyaya idzi dzabuda dzakawanda guys haisi nyaya dzakawanda nyaya idzi. Saka I'm so very much embarrassed and ashamed andika kana vakadzi vakuru machembere and tichita basa kuti kwai tinoda kugwira kwai togwira nyaya. Come on guys, iyi haisi nyaya yecontent ishi. Kune dzimwe nyaya dzekuti hadzitwe content nadzo guys. Tara chokwadi chaiko. Kune dzimwe nyaya dzekuti idzi ndedzekuti vanoisa musoro pamwe kuti alright ndo zviripo guys. How best can we help vana ava? Ndiani vanatinga involve tinofunga kuti vangapindire vakwanise kubata vana ava vataure nevana because vana zina kuda kwashe mugari tipe evidence akakwana.
Naiwe kuda kwashe wadi kubva pano. Wadi kubva pano. Unda kupiwa evidence nendamba kudana kuti uyapano iwe. Did I call you kuti uyapano? Aiwa V ko screenshot yandiri kupiwa yanga achinditukire. Screenshot yanopiwa kungonakirwa nekudena munhu andina chekuita naye anditodi kutaura naye anditodi ngonakirwa ngosa screenshot ngoti ngodena munhu asinotaura newe asina chaakuitira kana kutaura newe kana kutaura newe andina pandinoinvolva pazvinhu zvacho wongonagwa ngotuka chete ngotuka munhu ari kuti screenshot yandapiwa apa yandaona yakakandwa kuwhatsapp kwangu chidziwonai munhu yasimela yakuti bonai atitambi tese V atitambi tese ndozvitigona nokutamba navo anditambi naye ngataure chokwadi gai tisingaroimba tikaviga mpinyi anditambi naye anditambi kuna vanhu andisingatambi navo pane vanhu andisingatambi navo zvokuti andi-expect kuti ndisingatambi newe unoda kunditi atite bhanda ininavu you have never seen me chinyora anything pano because atitambi tese obviously ndikanyora something ka anotobatikana anotogumbuka terisa ndongokubloka ndinokubloka iri nditokubloka screenshot yakanzi meridongo zimhino wati akusi kutuka iri screenshot yakanzi let me read the screenshot. Where is the screenshot? Asi screenshot yakanzi kwaichi meridongo kana wafunga kundibvutira chingwa pamuromo tanga watenga magirazi akanaka kwete kuita sebofu zimhino tseki. Akusi kutuka ere ndandivera chikubloka teresa wacho kunyatsoona kuti pana pati tombokutarisi kana kutarisa akusi kutuka ere hanzi last time Nyathi anga ari palive kuTikTok uko akataura zita remusikana uyu vakatonesana palive nenyaya yekuti munhu wavataura zita uyu ndiani akatsenga mukana ndatadza right ndikukuverengera iposti gai saka mufowa ndopenga hereni munofowa ndopenga ini ndiri kuverengera iposti yandapiwa imi muri kuti zvandakuti muri kutaura kuti chiko imimi mukuti chi ini ndiri kuverengera iposti yandapiwa anyway kana anga achitamba neniwo ndiri kutamba akananga achitamba neniwo ndikutamba because ndandatogumbuka guys kuti unongondituka ndisina chanda kuita unonditukire alright, it's okay guys, ngaisiye matambo, it's okay ngaisiye matambo, ande kunyaya, it's okay kananga achitamba atitambi tichitukana tichidaro because atitambi tese guys, atitambi tichitukana right. Ande kunyaya anditika ande kunyaya guys, nyaya ikai inoda kuti tinyatso andizivi guys, ndoda kuningirira, ndoda kuti tidzokere panyaya guys. Handizivi kuti parikuda andisati ndambotaura naNyathi, anmona andisati ndambotaura naNyathi, andizive kuti ndoenda vhaya ani because apa pakuda vanhu vakuru guys ka vanogona kugara pasi nevana ava because nyaya idzi dzakareba, it's too deep, dzakakura. Iye Ketina kana vanhu vacho vamuvinga vataura naye, I think she knows kuti nyaya idzi dzakakura and nyaya dzacho dzakati rebei dzakakura, saka mwoyo wangu uri kurwadza guys. Munoziva mwana uyu vakatanga manje tichiona
Anditika vakabatsirwa nevanhu vakasimudzwa mari havasatotomboita kana 3 years vachidya mari yacho. Andimaona already ndo zvakuitika izvi ndarwadziwa. Hanzi former manager is the best. Yes, because ndabvunza musikana uyu kuti ko vamarambire vari kuzviziva here zvikanzi vamarambire is no longer the manager. Sekuudzwa kwakaita panguva yavaidheta iyoyo. Ati hanzi ndakaudzwa kuti havasisiri asi kana vachida kungovhunza zvanovhunza vanoenda kunobvunza but nyaya idzi havasi kuzisiva. Ndo unless vakazoudzwavo but yanga achiti handifungi kuti vanodzisiya. Andimaona. Saka handizivi guys, what do you think we should do? Ndoenda nekune maBarnabas ndine nhamba dzavo. Poitwa sei? Because honestly speaking chandirwadza inini pane imwe nyaya I don't know. Musikana uyu ati akambopai uyu mukomana aimbofonerwa nehama dzake. Ani muri kunzwa timbobvisa kwanzi why I do my life. Saka how do I do? Ndofanwa kuzviita sei? Handiti musikana uyauya kwandiri kuti ndiuye pano ndiuye nenyaya ipano. How do I do it? Woda ndiite sei? Iwe unonzimadziwa problem noye nemaghosti unototsva kuya uri iwewo. Munhu auya nenyaya kwandiri kuti ndisise nyaya yacho and how do asati ndambotaura navo. How do I spread ndozvifambisa sei? Ndozvifambisa sei? Post anataka kuisa sana tomboita live yauna kuiona. Ndichaura kuti ndikutsvaga kuti pohendlwa sei nyaya iyi. Handina ndambotaura zvakawanda ndatotaura nga dzimwe nyaya ndisi kutaura pano. I said it kuti dzimwe nyaya dziri sensitive. I'm not going to say them. Handina kudaro guys. Ndikati nyaya dzimwe dziri sensitive handisi kudzitaura because dziri too sensitive. This girl knows a lot but I'm not gonna say it palive. Ndataura paskati paya but I'm not gonna say it palive. But I need now to know kuti how to go about it because handina kumbotaura nevana. I don't know how to do that. I don't know I don't know kuti ndozvifambisa sei. Musikana uyu anga achiti hanzi zvo rimwe day akafonerwa hanzi mukomana wake iye vachidanana akafonerwa nehama. It's like there is hama dzakapindira panyaya idzi kutopindira panyaya idzi. Pane hama dziri kutopindira nyaya dzeshona guys, it's deeper. Ndinenge ndakutaura zvakawandisa. Ndinenge ndakutaura ndikada kuti ndichidzika zvanga achitaura ane information chaiyo detailed. Ndazobvuma nhasi kuti munhu wemurume andimaona. Ndazobvuma kuti munhu wemurume chero akakura chero mudiki chero kudika zvezvokuti vanoenda kufamba chinyaya vakadzi achidika nhasi ndatenda. Detailed information yaanayo yakakurisa. Hanzi SIS MELLY matopiwa maV11. maV11 amuri kuda ndei? Ida kudza kuti munhu auya akandiudza ega. Ndikakuudzai kuti andiudza ega nemuromo wake akanditi nyaya yakati endai munotaura. Ndikati nyaya yako iyi ndinoivherify akati endai munobvunza mukadzi wacho. Bvunzai mainyati. Ndikati nini tegai mainyati masikati. V11 amuda ndipiwe nderei? V11 amuri kuda kwandiri minderei? Ini ndiri kutaura nyaya yaandiudza. Izvi zvekuhotera zvamukutaura ina handizvizivini. Zvekuhotera I don't know anything about. I never came here ndikataura nyaya dzekuhotera. Nai guys, mambondiwani taura nyaya dzekuhotera. Ndatozvionawo pa-social media. Handina handinambofira ndataura nyaya yenhikiri yehotera iyi. Handiizivi. Handina kuudzwa. Ndatoti kune musikana iyeye. Iwewe musikana, the reason why you're telling me is uri kutaura kuti kwabuda nyaya imwe ndo yauri kufarira iwe. Rumbi ataura kuti endai munobvunza mudzimai wacho. Anditi ataura kuti endai munobvunza mudzimai. So udoti ndikuudze ndataura nemudzimai akakonfirma nyaya yebhutsu here kuti udoti ndikuudze. Udoti ndikuudze ndataura navo ndakumbira kutaura navo ndatsvaga namba vakakonfirma nyaya yandataura. Udoti ndikuudze izvozvo. Udoti ndikuudze izvozvo. Inda sometimes neshansi fungwa. I know kuti sometimes kana mchida munhu mchifarira munhu but guys iyi haisi nyaya yekufarira munhu. Anditika iwe William chimbodzikama zviri kuitika unenge usingazivi mbomira kumhanya uri kumhanya chimbomira. Zvinenge zvichiitika unenge usingatozivi. Anditi saka unenge uchida kuti zviitwe sei?
aiwa unobhilivha zvaunoda masilini zvauno ini ndiri munhu mukuru ndinotaura zvandinoona kuti izvi ndinosefa mashoko ndinosefa guys regai ndidaisowo mirai ndidaisowo regai ndidaisowo regai ndibate vamarambiri handitika regai ndibate vamarambiri ndiyo father figure yavo handiti chandinoziva nyaya idzi kaidzi confirmed andimoona it's confirmed ndosaka ndati zvimwe zvachona zvinonetsa bhozi munomhanya andimoona dziri confirmed chega ndibati vamarambire tite sevanhu vakuru handitika vamarambire vochigarisa ava vana pasi handiti if they don't mind kuti pave ndivepo ndotoita zvokusera mozoudzwa feedback naivo vamarambire ndokuti mubhilieve handiti because ikauya ichitaurwa nemumwe munhu akaita seni munoti kunyepa handi mukuti toda v11 muri kuda v11 rei ini ndichikudzai kuti tsikana atotaura kuti vabvunza then I then went after ndiri kufunction kwakwe handika ndaona nhamba kune nhamba dzandifonera dzekusa handiti kune true caller inoburitsa zita ndikati okay ndikafonawo kwandafonawo handitika the story was confirmed dzese ndikati munhu vakati ndinomuziya saka ndichazivi v11 ramuri kuda imimi nderei inini guys semadiaries akati akangwara hatisi kuda kuita content nenyaya iyi ndikukumbirawo kuti munditendere aiwa tingataura zvana William munozive what do you know watanga kuuya nhasi panapa dei waona post makuseni ndaisa iripo kusenze ichitaura kuti guys ndikuda ungwaru how do I handle this time iyoyo pandaisa post wadii kutaura kuti wadii kunyora report yandai kuna Barnabas wadii kunyora izvozvo wakuda kutaura izvozvo wadii kunyora ipapo saka regai ndinde kuna vanhingikiri regai ndinde kuna vaBarnabas kana ndainda navaBarnabas mai vevasikana there are so many ways on confirming moda kuti ndikuudzei izvo zviri details zviri deeper ndichikudza kuti nyaya dziri sensitive kune dzimwe dziri sensitive unoda kuti ndopinda nemo kuti wanyanya kukoshei nai mai vevasikana wanyanya kukoshei ini kana ndichinyepa zvinozongobuda zvoti ndikunyepa handiti kana ndichinyepa zvinozongobuda zvo ini ndingaenda kuna vaBarnabas kunotaura ndichakupai feedback nenyaya dzekunyepa. Do you think ndingaenda nenyaya dzekunyepa iwe ukatasa ndikutoti iganibata vachanyora vaBarnabas apa nenyaya dzisipo ndiri munhu mukuru wangu handisi zera rako handisi mwana mudiki ndine pandotaurawo ndichitaura matauriro andoitawo ndichisefawo zvimwe handitika let's try kutaura kusolva nyaya idzi in peace it's not content to me hanzi inga Barnabas wacho hanzi was cheating in India ina ndichaziviwo guys ina handichaziviwo zvokuchita kwavo inangu handizvizivi zvokuchita kwavo ini chandoziva ifather figure kuvanavo maybe let me go ikoko animaona ndinotanga ndataura navo hanzi taurako vheko ndiye angatovagona no remember inyaya iyi handitika inyaya yemarriage inyaya yemarriage vheko mwanawo andiwana vheko mwanawo mudiki andimaona iyi yakutoda ivo vanhu vakuru andimaona I think kuti waenda kuna vamarambire kuri kana baba aroka anti vanowirirana navo baba aroka vanokwanisa kunzwikwa andimaona naivo vamarambire vacho ndo zvandakutokwanisa kutongoti ndiite inini andimaona but nyaya iyi trust me guys ndopika namai vangu vakafa vari kumutapa hapana kana nyaya yekunyepa it's confirmed zvokuzoti mazodika kuti mazoita sei izvo it's up to you kuti muite ma1+1 vanhu vasirive pano vatanga kuuya pano nhasi handiti ini hangu yekunhingikiri yekuloji handizivi handidi kutaura zvandisingazivi handisi kuziva ndatoionawo mastreets so as it is right now
ndatoionawo ndobva yazoudzwa neye mwana yeuya kuti kwai kuri kunzi zvakati anomaona ndikati ndangozviona zvinyuka pa ndandisiri sure ndangomwa kuti ndezvemastreet meya anomaona so zvinonetsa hanzi vhidhiyo yake yakandwa uko kutelegram mheno I don't know as does not have parallel Glenda nyaya yacho iri twisted kuvabereki guys ndichazotaurisa ini regai ndisiyane ndizvo regai ndiende kuna vamarambiri kana vamarambiri vachienda kuna vabereki voinda regai ndiende kuna vamarambiri nyaya yacho iri twisted guys chandongokuudza ichongoti guys kune vakadzi vanotaura namai nyati itaiwo reach out kuna mai nyati chete kune vakadzi vanotaura namai nyati itai reach out kuna mai nyati itai kuna mai nyati reach out itai kuna mai nyati reach out pane nyaya imwe yatotaura musikana ushu anditika nyaya iyi futi yakonfirmiwa ndikatovhunduka because tasingazvizivi pano handifungi kuti nyaya munotomboiziva inini pano I don't think kuti munotoiziva nyangwe nendasingatomboizivi anomaona I didn't even know about the story but regai ndindeura ichi regai ndinde kuna vamarambira guys I'll give you feedback vamarambira nichangotaura kuti kana tataura vataura nevana vachanyora anzi but we are giving advice maybe giving up ahead to talk to them andisati ndambotaura navo do you think they will agree to speak to me pasina munhu wavanoziva panotoda kuti kana tichitaura navo paite umwe munhu mukuru wavakajaira hanzi foni yakaheka musikana yazvitaura but zvaataura zvefoni ataura zvemota ende paataura ndataka kujoinidza zvinhu zvaataura ndazokonfemiwa inini yataura ndeyemotikari anditi maona but anyway vachazotaura chandoziva chokuti kana ikainzotaurwa zvakanaka nyaya iyi achazodzoka achifanwa kuti ataure kuvanhu achiadresa kuvanhu kumafanzi ake animaona achazodzoka achifanwa kuti ataure kumafanzi ake kuti zviite clear ndochokwadi animaona anzi tarimatini regai nditaure ndikiri navaBhanabhasi kana kuti navaBaroka voita reach out hanzi Joyce mom is coming saka vanhu motikwai inyaya dzekunyepa imuchiwa chinzi Joyce mom is coming motikwai inyaya dzekunyepa musikana uyu anga achitoziva kuti pakatombogarwa rimwe dare anga atozviziva musikana iyeye atotaura nyaya kuti pakatombogarwa rimwe dare saka mufunga kuti isusu ndezvekunyepa izvi kwai madini kuudza abereki hativazivi Otilia hativazivi vabereki vavo I think inini kwandiri right now kuna vaBaroka ikukokoka nekuna vamarambiri animaona nekuna vamarambiri so ndofunga ndokwada kuenda guys chiregai ndiende nditiraiko late andivazivi nyasha andivazivi kuti ndingataura navo I don't know andivazivi kuti ndingataura navo andivazivi dai ndaivaziva mai vacho ndaigona kuenda through kuna mai totaura pachikadzi mother to mother andivazivi andimaona so guys me I'm going anzi tarina Martin okay hanzi kune girlfriend and inanditaura zvandisingazivi guys handidi kutaura kwandisina kusvikira zvandisina kunzwa handitika zvegirlfriend nenhumbu I don't know anything about that handitorina anything about that and ndasvika kumba mataishe ndasvika kumba hanzi mabvuma kuti mweya tsvina iriko ndivarume ndizvo zvamunoita it's just that kuti zvakurumidzisa pavana ava tatisina kuzvitarisira and he is still very young vangafunga kuti mukana waiva ushandise kuti vabuilde future yavo vainde mberi izvi zvinoputsa dzimba idzi zvinokanganisa let me talk to vamarambire guys ini nichange chipai feedback andika kuti ndataura navamarambire ndo vanoziva mafamilies ndichakupai feedback mangwana ndichataura navo ndataura navo mairoka dia reach out kuna itai reach out kuna Joy mairoka itai reach out kuna Joy please do reach out kuna Joy itai reach out kuna Joy so ndichatiregai kana taura navo mangwana ndichakupai feedback because right now varara ndingadenda kuvafonera ndichivabata mangwana kuseni ndotaura navo hanzi mairambirane dzake dziri kupisa hazvina basa chirane dzake dziri kupisa ndedzake but panguva ino iyi ndiye akanga ari father figure wevana ndiye anogona kutonzwikwa
zvazvino kuti ane dzake kana ari mubereki ombosiya dzake ombofokasana nedzevana vake because vana ava vana vake zvake ozodziona after apedza dzevana vake ndochokwadi kwaitaura natarina matini handizivi kuti regai guys nokuti kuna Barnabas anoziva vabereki vacho vese zvinotarina matini vanoziva here vabereki vevana inizvo handichazivi macontent creators emakapuza yaka ina handichina trust nawo hangu tara chokwadi trust hakuchina icontent chete trust hakuchina asi handizivi kwanzi says is not interested answer ndaona paataura alright regai ndibate Tarina Matini wacho regai ndibate Matini regai ndibate Matini ndibate ndimamini wangu ka regai ndibate Matini maiwo mainini wangu tari wacho regai ndivabate mangwana ndinzo kuti vanogona kudzipindirawo here panzi muboys pana maboys pari tricky paya panyaya dzakadai pari tricky because remember wakatombokonana pari tricky panda munhu wokuti nyatakasvika anonyara panda munhu wokuti nyatakasvika anonyara zvokungononga zvakafanana nekuti ukamusvikira angona ngosvika undituka hanimona nguva maboys vakabhodesana futi naye vanogona svika futi zvo inonetsa baba rokadio munhu ataiona vaingorespectana hanzi mamwe atogadzisana vana vachiona Otilia it's not like that hazviisi zvinhu zvekudaro asi zvinhu zvekudaro hazvisi zvinhu zvekudaro hazvisi zvinhu zvokuti zvinogadzirika just like that hanzi instead of my rokadia ask Tari to talk to Joy. Alright, I'll ask Tari wacho mangwana. I'll ask Tari wacho. Hanzi ndaona ichidururwa kuTikTok kwa Louise. Okay. Rachel andimbonidi kwenda kuTikTok zvandatonzwa zviritori enough. I don't need kwenda noona TikTok yavo yamanyati zvandatonzwa ndega ndarwadziwa ndikati but why did vanhu sei vasina kupika zvinhu izvi but I guess hakuna nobody saw this coming saka vanhu vaingoti zviri right. I didn't need to go kunocheka kuti TikTok zvandatoudzwa ndati musikana uyu ane detail rese hanzi tirekutana naJoy mimi pari trick Natasha inini kunende pana Joy pari trick ndingazotaurisa guys ndingazotaurisa pari trick because pari trick handidi kuita kunge ndiri kumuroverera mwana uyu Nyathi Gilbert kana kuti handidi kuita kunge ndiri kumuroverera but pane nyaya dzodatosolvhiwa zvakasimba chaiko panotoda vanhu vanorespecta ivo vanoteerera vambonyatsokutoita zvinhu zviri serious chaiko saka amen handizivi hangu I don't know guys saka ini ndakurara anzabaro ari kuziva handide information ndinayo itori enough chandandiri kuda ndechekuti patsvagwe vanhu vanorespectwa zvikuru sei naNyathi kuti naivo mai Nyathi vagone kusununguka because pakaenda umwe munhu chete maNyathi havasununguki ndochokwadi because kune zvakawanda havasununguki panoda munhu anorespectwa naiye Gilbert ndokuti vakwanise kuti vese vasununguke kuti nyaya yacho itaugwe ibude zvakanaka undiona saka guys I'll give you feedback mangwana kuti ndasvambisa mirai nimborara ndichinamata nezvazvo kuti Mwari vatipe guidance wisdom kuti who is the right person to go to kana vari Tarina Matini ndichafuma ndine answer I'll call them kana vari vamarambire vachona I'll call them handitika toona kuti zvinofamba sei pabvezero chandoziva kana zvazopera nyaya yagadzirisikai tinenge at liberty kuti titaure zvedu nezvenyaya animaona kana yapera vave right zvaizvozvi there's a lot ichazongotaurwa zvayo at some point kuti chive chidzidzo kune vamwe vana because tine vana vacontent creators akawanda
aripo animaona. Tine macontent creators evana akawanda echidiki vari kusimuka vadiki animaona. Saka inozongotaurwa but chaizvozvi focus chaichaiyo pane tori neproblem vanoda kuti pambotanga pagadzirwa first vonyatso kugadziriswa zvapera and then totangira ipapo animaona. Anzoendi kudze munhu anotya unogona kuuya kuseri hanzi kozvokura mukadzi Stella tataura kudhara izvi but hatingarambi tiita kunge tiri kuda kuroverera munhu. Ini handisi kuda kuita content kai andiwana. Hatingarambi tiita kunge tiri kuda kuroverera tichidai so right now tinenge tinogona kuti tizokanganisa nyaya inoda kugadzirwa zvakanaka andiwana. Zvichataurika mirai vatange vagadzira zvichazotaurwa because it needs to be a lesson to other content creators iwaya emanhingikire emacouples aripo antimaona. So yeah, madzimai reach out kuna mai Nyathi please. Madzimai reach out kuna mai Nyathi please. Reach out kune mwana uya ndakumbirawo zvangu. Reach out kuna mai Nyathi chikumbiro. Right guys, ndakurara. Regai mangwana chakupai feedback. I'll just put a post. Ndikuenda kubasa kuseni but I'll just put a post kuti ndataura ningi saka vana vakubatswa kuseri. Hapana musafungenyi kuti nyaya dzenyu. I know kuti mafans munenge muchida munhu muchidai but panguva ino haisi nyaya yekuda munhu, inyaya yekubatsira. Hapana pandingauya tichitaura nenyaya isipo. Inyaya yekuti munofanirwa kuti muti toita sei tibatsire munhu wedu watinoda uchete. Zvinhu zvifambe negwara. Ndasvika Susan ndafamba bo heremi. Ndafamba bo heremi. Right. Saka ndakwenda guys. Mangwana ndikuenda basa taneta. Anditika ndaneta. Tobatana mangwana guys. We'll talk tomorrow anditika. Sleep well guys.